that's just stupidity. You know what I'm saying? So if my relative passes on while she was staying with another dude, I mustn't take her body to that dude's place because it's crazy. In as much as my culture says that I'm supposed to take that body because this guy didn't pay lobola. Okay. You know what I'm saying? Yeah. It's kind of crazy. Crazy. Yeah, but anyway. Ikauchi yakadhakwa iyo. Zvoratidza kuti vanhu muri iyoyo kazhinji inoda unokandira body anenge asina zvekuita mulife. Just take torai munhu wenyu afa handi yanga ari hama yenyu makumuramba because afa. No, they believe kuti hauna kuroora. Saka. So atikuziva wegara nemwana wedu akakuzvara vana 5 and 6 and then besides kuti afa I don't know. Kana mkwasha imimi kana mamuchida mwana wenyu imimi. Anditi mwana wenyu kana anga achida murume uyu. Imimi kana mamuchida mwana wenyu. Itaika zvido zvemwana wenyu which is making things easier for that guy. Kana anga asina kuroora mukumupinza papi.